Top 10 political promises that failed in Zimbabwe muna 2025. Ndadzoka ndati ground ndiri kuda rakakwana kuti tinyatsobatana zvakakwana. Right, chekutanga takatanga tatombovimbisana zvakanzi we will fix the economy. But to be very honest, the prices of food and transport kept going up. Zvakatooma, economy ipiri kunze yakaningirikina. Jobs did not increase in any real way, and ordinary people survived day to day, not month to month. Itori hand on mouth chibaba kana utotengesa airtime yako ukatona chiteni icho chotongongwavha ngwavha zvato ukatomuka uchinaya mangwana pakatoipa. Unless kutogara kutorarama ukaisa mari muchigaba so. Akomana kana takuvimbisana tichidai so. Tiri kuinanga kupi kone akomana So that was number 1. Number 2, imwe ndakaongorora inini. Yanzi we will create jobs for the youth. Youth empowerment. Imi pa ningirikina pa youth unemployment stayed very high. Vana rotopiwa mutoriro fana vakawandisa. Imi mabasa acharungwanika navanhu vane maconnections chete ndwani uri mwana wani uri chiwe right zvatopera vazhinji vafana vachidiki kana unoda kutswana basa unotono amen unotonowana kune imwe nyika zvekuti nzibaningirikina ari kuningirina. Then the other thing pa number 3 hanzi we will end corruption. Indabvuma zvangu ini ndiani akasungirwa corruption watinonongedzera kuti uyu asungirwa corruption because vanhu vacho totoziva kuti ninganonongedzera kunzi uyu chibaba checorruption pakati zvatopera wakutobvunzwa zvakawanda unotozodeiko corruption scandals akaramba achingobuda panongozungwa to vanhu tusina nebasa rese vanhu vacho varidzive nyaya vachiziva. Amen. Corruption yacho inenge ingochinja hembe kuti unhu unzi corruption. Right. As the local currency will be strong. Aina boitaure. Andatona zhinji vari kuwana vari ngorarama ne-US. Ndo zviri kutongonyasongwavha nazvo. Totenga petrol, totora passport e-US. Ende vanhu vakawanda akangobata mari yake ari kumhanya kune converter muma-US very quick. Saka currency takatombovhundutsira tikatonzanzi tada todzinga US titosara takaningirikina. Amen, manotes 2025 tinombowapa ningirikini tinombowabvumidza kuti vanoita sei. The other thing hanzi we improve the health care. Hakuna mishonga kuzvipatara. Hospitals lack basic medicines. Zvekutodaro ukatosvika ukandonzi wakwara wakutonzi chibaba mutakutokunyorera prescription motomhanya unotenga uko ungadi ucharambirani wakutongokasadaro ndokurwara kana kuti hama yako ndorwara uchadii. Manesi nemadokta acho vari kungocomplaina mari shoma. Vanhu vazhinji the other thing vanhu vari kuavoida kuenda kumapublic hospitals because vanozokondeka zodai kondeka ungapa kuriska oreta vakadzi vangano vari kufa ukaenda ukanobvunza enda kumaternity ondikumbira zibhuku ndibvunze vangano vakadzi vakafa pachida kuzvara ndipo unozoona kuti zvinhu zvazvisina kumira mushe. Right, the other thing hanzi we improve education. Nemari inotambiriswa maticha iyoyo hama dzangu ka ndikatityarari zvakuita. Schools lacked books and materials. Tichataura izvozvo. Learning quality dropped in many areas. Education survived only sacrifice not support. Because zvacho zvikazi but at least kana tikapo andonzo imwe nyaya futi especially pazvikora anzi manje mune makudzidza mahara nanhasi school fees zichiri kubhadharwa. I don't know why government schools. I don't know why. I don't know. Maybe vari kuti havana mari yacho but dzimwe mari dziri kuzongoonekwa chipowa marapta yatengwa zvisingaite panyika pepe. Then number 7 hanzi I will respect the constitution. Koiyo kairi pane kupisa the attempts were made. They were attempting to extend the presidential power kudoto amenda constitution vatosaira kupati kwa vakatopedza anything can happen izvozvo. Ila nchaziye mutemo inoshanda kune vanhu vanonyararidzwa vanotaurisa the likes of tingati masungirwa akaita kana maactivist kunzi muromo iwo toda kumuningirikina like ungaituka munhu akaita kedini uchinyasofamba just freely nharare uchidai uchiti uchifamba papi panomhanya waburnouts baba kuita sei kwacho but constitution iri kuti
freedom of expression chichi zvese zviripo, but they don't listen. Ende mutemo yacho chinotoitika nchekuti inototanga yakatochinjira vari munhikirikini imomo zviri flexible kuna vanhu vari mupower, ndo kwainotoshandira, vari kutowedzera kubenefita pazvinhu zvacho. Right, toya pa number 8 panapa. Hanzi attract investors. Izvi zvagara zviko every speech man. Vanototaura kuti chakadai chiri kudai so. But honai guys, let's talk about my policies. Ma policies acho machinjiro nomamekero anenge achingoita zvinotochikizira ma investor kuti iyo chamwari wakutaura futi mazi fanaka mutuli ana kana tsitsi papa. Ne corruption irimo futi imwe yacho inenge chireduce trust. Iri kuitwa nevanhu. But Zimbabwe is a good country, best country to be. If you are an investor, Zimbabwe is the best country to invest in. I'm telling you right now. It's the best place yekuti unoenda. Why ndiri kudaro? Because if you are an investor, if you come with your money in Zimbabwe, if you want to invest in something, many people they say go to a country yekuti yakazara nema problems. There's a lot of problems in Zimbabwe that needs to be solved. And people who are there trying to solve those problems, they lack capital. That is the honest truth. Magetsi arotonetsa wotosvika une plan B chako chokuti uda unoinvesta mumagetsi. Come on. You won't regret it. Because vanoinvesta zvihombe. Big deal chairo. Like now atina maplan ekuti pari kugadzirwa mota meme, but atisuri kuti nyika yese hakuna vanhu vanogadzira mota. They are there. Imagine coming to Zimbabwe and install your plant. For example, you are from Toyota, whatever, you can name my names akawanda. Wototogadzirira unonga solve a problem again say. It's the best place to be. Don't worry about those nigrikin zvavari kuita izvo. Zvokunzi zvazvidai so ma politicians ndo vanotuma problems 1 2 3 but vakaona kuti paya 1 ari ningirikini ameno few big investments reached ordinary people, but I don't know why investors vacho ngoya vangotesta vatotiza ameno tomboona kuti vadhangoti vachatitira chii papapa patakutopinda papapa. Then imwe iyo hanzi unite the nation iyo tichatoinyarara nezvayo tichatoswera takutoningirina nekuti vanenge vachida kutoswera vachida kutotinzwa kuti muri kuningirina kuita sei papapa. But Zimbabwe in 2025 didn't fail because of lack of promises. It failed because promises were repeated instead of delivered. Takaudzana nyaya guys, takaudzana nyaya tikadai so tozodai ipapa chichi musawanze kutaura wanzai kuita. I think zvokwanisa kutibatsira, but anyway tingati kudii ndo vanhu vacho vari kutoita maximum ipapa vatoti tatorova ipapa vari kutobhigana kuti nhinga maitira vari kutoita ipo ndo their level best. And the funny thing they are saying kuti let's extend presidential term limit tisvike vasvike mu2030 because vari kugona basa ndoko vari kuti kugona kwacho. That's them. It's up to you muri Zimbabwe kuti munoionawo sei zvakwa muri zvikufunga kana kuwarira kuti moitongose nyaya inisanda nyaya utanga ndotaurisa.